Mweya mchwene tibatsire. Mweya mchwene tibatsire. Bona tibatsire. Mweya mchwene tibatsire. Mweya mchwene tibatsire. Kufaro kwa muri. Amen. Kufaro kwa muri. Amen. Pano pamauya pasowe. Pakachena. Amen. Munhu wese ngasununguke kurerura zvivi zvake. Amen. Titange gore takadi takachena. Toreurura munhu wese achidohwa pano. Mufaro kwamuri. Amen. Madzimai, musaendere mberi kwababa maspa. Pana patedzere mitemo yepano. Amen. Hareruya. Amen. Mufaro kwamuri. Amen. Indinetwa madzibaba kondo. Amen. Handina zvakawanda ndisingapedzi nguva yenyu. Ndoda kungoreururawo ndakasangana nemukadzi wemukoma wangu. Patakambofarisa pa Pakachapa. Chinene. Rufaro kwamuri. Amen. Ndotinewa yayo tatenda. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Mufaro kwamuri, muri kutonga muri kudada nechitadzo madzimai. Aiwa kani. Spoke out, taurai pa China. Ewe madzimai. Amen. Siya chirungu. Siya chirungu. Spoke out. Ande. Okay. Ini ndinoda kureurura kuisawo ruoko pa kukurumudza kubara mwana wangu ndakaita amen. Mufaro pamuri. Amen. Madzimai tverukai chingotaura kuti ndakabvise pamakatoshora. Haleluya. Amen. Munotserudza. Mufaro pamuri. Amen. Mufaro pamuri. Amen. Mufaro. Amen. Iniwo ndino reururawo kupinda nemwana nemitupo inenge makanyanisa mushama wangu. Mufaro kwamuri madzimai dhori patoni. Mufaro kwamuri. Chingotaurai kuti makaunze mwana usiro mumusha umu mumusha imwomwo. Tsverukai. Amen. Amen. Ndasvipa. Tsverukai. Hareruya. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Ah, manyanya kita prefect. Madzibaba, stay in your lane. Hallelujah. Mufaro kwamuri. Amen. Mufaro kwamuri. Amen. Hallelujah. Amen. Inini ndisingazviitiwo mutsvene pamberi pengirosi yangu. Mapostori. Ndinosunza ku House of Pew Tiles. And I be hallelujah. Amen. Roofing material hallelujah. Amen. Saka mapostori murungu wangu wakaenda ku Greece hallelujah. Amen. Since tanga tine promotion December, January uno kune promotion iriko zvino zvakangoderera. Ndakabva hareruya mapostori. Amen. Ndakaonekwa ndichipinya urisa marata, ndikapedzisa uka two room dirum house kangwari. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Pano pasowe panoda munhu anongoti straight to the point. Amen. Kana makaba iti ndakaba marata. Amen. Mukavaka imba yenyu. Amen. Tatiye. Samanga muchikoti. Vamwe. Yasongoti chikopa nyenyu. Samanga muchikoti. Mufaro pamuri. Amen. Ndakanoonekwa handikati kukuba mbudzi yaka inodya pakasungirwa mapostori haleluya. Ndakaonekwa ndakuzobawo zvipikiri. Ndozvinotengeswa futi ikoko nemagata haleluya. Ndikazoonekwa futi ndakunotora futi nemao nini zvimigero zviya zvimata. Handichaziye mapostori asi zvese zveroofing ndakanga ndazoenda kunoona ikoko. Haleluya. Prefect wedu imba. Mabira munoita nezva. Mufaro. Amen. Uko uko uko. Ahoi mako. Mufaro, mufaro. Haleluya. Madzimai Eureka. Panapa kusukuma sinagogo atitauri ngechirungu haleluya. Amen. Amen. Kuna kwatidi munhu unotonga akafunda ba good girl ba boys hayatidi haleluya. Amen. Yeah. Zvisinei mufaro kwamuri kwacho. Amen. Amen. Dairai. Amen. Ndinoda kureurura kuti ini ndikahwa zvunhu. Ndinohwa kuzarigwa. Handikoni kuvudza nokunodururira kuno mumwe. Madzimai Eureka. Chinodori chifo ndatindi chireurure zvakafanana napano ndodowa kuzara. Madzimai Eureka. Haiwa Madzimai Eureka.
Chatsonga tatara pana pa tiri kutaura kuti tizvi chenu kuna Mwari. Madzimai, iye zvine zvione mukanotaura kubasa kwedu. Ndinodzimba basa jaivari dzisizira pera. Munotsamwisa ndiro. House of 2000 I be ara rose roofing material madzimai kana mimi. Aiwa mufara kwemuri.